Ndakaenda kumba kwaamai ava nemuzukuru wangu. Mushure maunge muzukuru wangu ainadzana nemudzimai. Tasvika kumba kwavo, funga tikasvika. Tasvika pamba pavo. Ndofunga amai ava tikisvika pamusha wavo akabata mabhaketi. Musha wese kati ko baba aripo here tisati togara pasi. Funga akabva atanga kuti kune tuvana twatiripo. Imi mhanya munoshedza nabovafadzi vese nana baba vauye. Ndobva wabuda nemabhaketi avo tikasara tikagara. Funga tikagara kunze kweyadhi. Nemuzukuru wangu mukomana nemukadzi wake. Tadaro ndofunga ana mai vakadzoka kubva kumvura. Ndobva wasvika, ndobva wapinda mumba. Nana baba vanga wasvikawo nehanzvadzi dzavo. Ndofunga tichipinda mumba. Pamusoro papo pakaiswa mutsvairo wangu wakaiswa. Funga tikapinda mumba. Tasvika tobva tatsanangura nyaya yedu. Amai tauyawo nemwana uyu. Vana vari kuita se vari kunetsana. Saka tatauya negupuro. Tichida kuti vatibvunze kuti ko sei madaro. Ndofunga pandikataura muromewo imwe yachona yabva zvaino kunotaurwa kudhara yababa wasimuka iyi. Ndofunga amai vakarowa pasi kana mwana takatatu nechimuti. Rowai wanu, akutojaidza vanhu. Ndofunga pavakarowa pasi amai kana mwana takatatu nechimuti. Ndopakabva panzi nababa wokwavo ndinokumamisai manzwa. Ndofunga ndopakatanga noise. Patatanga kurowa. Amai ndofunga wakasimuka. Wakatanga kundirova chifight pamusoro panapa pezese panapa. Ndofunga wandirova kudaro. Amai ndofunga nandichakagara pasi papo. Waisimuka wachita kundijambira ndakagara pasi wachinditsika kudai mumakumbo ndakagara. Ndofunga amai apano pakadzima wani unza amai musadaro. Ndofunga amai akabura huni moto yakabura ndobva wandirova musano. Ndofunga amai wakandirova. Wandirova kudaro pamusoro pazvo amai atikana kuti musata nyoko. Imbwa dzevanhu. Kubva kumba kwenyu kuya kuti mamira matuzvi pamusoro panapa. Ndozvamunoita kurudzi kwezvo musata nyoko imbwa dzevanhu. Ndofunga amai vakaita kuita kwavo zveshuwa takasimuka tikabva pamba pavo. Ndofunga ndomashuwa. Amai, mazinzo here zvataura amai. Munopikisana nazvo here kuti ndo zvavari kutaura amai. Inini hongu mambo pane kupikisa kwavari kuita taura pamusoro iyi. Inenzi yanyanya ngakaenda muzukuru wake paumba kusiya mwana wake paumba. Wauya wapinda mumba ndakatombomvura wangu kudhara. Ngatakwaisana navo. Titaya kunosiya mwana. Kuna ndo zvamunoita kweli. Zvakanzi imimi ndimi munoziva zvokuita muchitorawo matamba. Ndo pandakasimuka ndikarowa amai vambama. Watatotanga kutorwa iye wakatondirowa mbama. Baba vavo watibata. Takarowa. All right. Amai, unoma mugamba ndala anditi angauye mapokuziva matotaura kana kuti shuwa makasunga mukarowa mbama ko tinodirei kuti tipedze nguva okungoposa utete kahwani muri vanhu vanogarisana muri vanhu vokama wani Mimi. Okay. Ava vakakurovai vaisumuka vachikurovai. Imi makagara pasi. Makagara pasi. Okay. Ndopavai kujambirai vachikurovai. Okay. So kureva kuti havana kumbozokuzvambaradzai kukurarisai pasi kukurovai. Vakakuchirikirai vachikurovai mambama nezviuni kumusana makagara. Zvakundizvambaradzira pasi pane panga ndakagara vanhu varume pakashidzira ndipei mukana apa ndipo wakandirova ndidanda musana wakadzimwa wana wakomana vairi varimo mudare muno kuti amai kana kwana takaviri havana kuzvinzwa. Vana vakomana vavo ndovaitsura amai. Ndovaitsura vaitei vana vairovakwasha vanga vachiti mimi amai musarovewo isusu tirovewo. Ipapo manje ndinoona sozoti vaedza kuti aiwa handana mukurungai vaingopopotedzana kutukanana bcause chatinoita amai kana titasa nyaya sezvairi handiti kana shuwa makatadzironzi makazorohwa maenda kunoita nyaya but nyaya yenyu takatonga yababa takavabata nemhosva yekuti vairova pai handiti kana but at the same time tichizotasa dare maitiro ari kuita riri kuedza kutasa kuona kuti alright imimi muri kuti vaikuchirikirai pamakumbo payo ndopenge pakagara nababa vayo mirai titaure zvandiri kuedza kutsanangura ndoda kuedza kuexpressa kuti dare rijekerwe makumbo yayo ndainge akagariwa nababa vayo vachibata miri wenyu payo watikazoti isusu hamubate miri womukadzi womunhu ava kureva kuti isusu kana tichizotarisa riri dare tinongoti mimi amai kana kuri kurova vakarova
kwakungoti sevanhu matadzirwa but takada kuverifya kuti tipinde into details tinoona sekuti tinopedzisira tati akanyatsokurova chaiye ndoupi because panapa pari kutitaura kuti baba vainge akakugarirai apa pana amai pacha anditi asi still at the same time mati mimenge makagara pasi vachikuchirikirai pamakumbo mapabata saka ipapa panogona kuti pategana kuti iyi nyaya ndeyekuti zvinhu zvakangoitika kutadzirana kwana murungano zvinenge zvaakutsvaga kuti nyaya zvadzo dzisimbe but otherwise kutadzirana kwana murungano regai yambuya mimi munogona kuitaura mirai ndati munogona kuitaura here ndosaka mauya kuno handiti sisi toda kuti mimi muri vanhu vakaroorerana munofanira kugara muchiwirirana tinotaurisa tinozviziva kuti nyaya pane padzinonge dzichitaure kwachangamire dzakatiremei asi vaongorori vanenge vachitarisa kuti kubva patikatangira nyaya nepatava taapapi munhu akabatwa zvakadii apa ndizvo ndopatinenge tichizoona kuti apa wapa ndofunga kuti pakatadzwa maningi ndepapa asi apa nepapa apa pari nani nekuti chero zvazvo zvakamboenda kumapurisa makamhangara public fighting yenyu nhasi uno yamunditauri makandirovereshwa murunga yavarohwe kana waya nenyaya handitika zvinobatirana huku izvozvo sanzwana saka dare rinoona zvaro kuti shuwa pakatadzwa hamunzi mi makarova hamuzvina mhosva dare rinoona kuti makatadzirwa bhozi makanga matoenda muchinopira mashoko asi mazorohwa saka vanofanira kukubatirai huku yokuti aiwa takatadza shuwa takapesvera kuti murohwe pamba nekuti ndo vakati ndipei mukana simukutambisa vanhu rovai vanhu ndizvoka ivo vanonokerwa ndokukudamburai mimi muzvona saka izvozvo zvinotaswa nedare kuti aiwa zvinhu zvakutadzira uno zvinobatirana uku tanzwanaka ndizvozvo saka inyaya yekubatirana uku chete changamira nyakuti vakadzi amai mabatwa nemhosva yokuti makarova munhu asi nokuda kwokuti muri munhu womukadzi hatingazviremese maningi kuti mimi vanhu vanorovana ndosa muchiti kana vakaenda kupolisi vanobvisa mafaiti asi kana yauya kuno isusu tiri chiti isusu totasa value yezvinhu zvimanira kuti kana makarovana muri vakadzi vega vega asi isusu tinoona kuti panenge panonyanya munhu arohwe pange pakadeuka ropa asi zvakareruka nokuti muri vakadzi vega vega mungadai saka isi mutongo wenyu unenge wakareruka amai munofanira kuvabatira hukumu yenyu yembudzi imwe chete inoita iyo $35 inini ndinoda kuti uyo musi yotara ari kutaura achitanga kugarira baba ari kunditi ndakatora huni ndikamurowa ndakarohwa papi nehuni yacho yaiti ndakarohwa nehuni musana iye akagarira pamusoro ichangamira tibatsirane zvese izvo miremu makatarisa mimi makatarisa semataurira tiri kuita panapa isusu tikutozvitarisa kuona kuti okay dambudziko rakaitika ava vange vari vaenzi venyu ava ndizvoka vange vari vaenzi venyu vaya pamba penyu imi nemwana wenyu mazvinzwisa asi kutarisa zvokuti akanga akagara sei auya muenzi nemashoko ndokubva masvika muenzi uyoyo ndokumudambura handitika izvozvo zvokuti vaenzi venyu vane mashoko yenyu ndokutanga kurova isusu takati public fighting yenyu fine munoma handiti tinenge takutotsvaga mareferensi kubva kupolisi kuti munobhadharisa mari kuvanhu vanenge vachirovana ndizvoka isi hatisi kutaura zvefine ndikubva kupolisi cheko fine iyo ivi kurovana nehaisi $35 saka nyaya yenyu imini yekubatira ava mbudzi handiti nyaya yenyu yekubatira ava mbudzi ndeyekuti hongu ndine muridzi womusha ndinda kurova vanhu kuti pamba pamba imi moti haiiti aiwa mambo ndakuchichemawo takaomerwa pamakarova manga makaomerwa pamusoro ichangamira ndikuona muoni handitika wanga wabvuma nyaya yako karekei
ndizvo eho saka munhu akubvuma mhosva anozofungura futi zvimwe aiwa ndizvo naitaura zvekupeta muramba urichi izvezvi pamava mabvuma makuda futi kuti ndikazodai moita kunge mabvuma zvokumanikidzwa kana matobvuma ndoruregerero rwero ende zvamapuhwa murikuona kuti yanga aklema 200 ipfungwa dzekunze vauya muno mambowanda kuumba maumbwazvo chamuchada kuti akazondataura ndatadza here nokuti taona vhariyo nyaya ndokuvarikusa kuti kwenyu zviri right tiri kuti the aggrieved munhu wakatadzira kana watoti munhu sori chirega kochiti iwe ukazodai apo wati sori kudhara nganimbotaurawo ipapo ndisati ndawasunungura amai angu kutaura kwangu amai mahungu kuri pakuti ndinokumbira musanangurire dare rino uyezve ndina baba wangu wakandibereka baba wangu wakarwadziwa ndofunga patikauya wakauya iko zvinotauya navo ati ndinoda kuti ndizive mai mahungu kuti amai kana ndikawataisana pamba pangu pandinogara padhuze varoda kuti watsanangura kuti musatanyoko zvinoreve kana tapajaji tinge tatopachina tokupai mukana kuti tauraika izvozvo hazvina kodzera because kana tatopajaji katopachiti izvo zvakutaura zvese zvosvika hazvimo matiri kuti tivape mukana kuti vaivanza kuti zvinora musatanyoko zvinorevei saka muchitaura kuti isu kana zvinora musatanyoko hatizvizive here kuti zvinorevei plus mambo baba kana varwadziwa vaover 18 years hatitogoni kuti nyore muno kuti nekutuka kwakazoita mwana wavo kuti musatanyoko baba ripiwa imombe hapana pazvinopinda manje kana vakatorwadziwa nazvo haditi izvo zvapinda kana vachinda baba vacho ngaya vachiripota kuti ndikuripota mwana wangu akatoitonga right dare rinenge risingade kuti ripedzerwe nguva regai muverengero judgment anenge asina kugutsikana anoita appeal case tadzvanaka kana musina kugutsikana ne$35 yamunenge mataurirwa tozoona kuti kana muchinge mimi kana muchinge musina kugutsikana nekuti baba venyu havana kunzwisisa vanouya kukwira dare vakomana vatoripo izvo zvavo vanotoita samoni izvo zviri kuti ndoda kuziva kuti musatanyoko zvinorevei vababa venyu mimi zvanzvanaka iyi panyaya yamukakwira yekurohwa yavaoneka chete muone aine mhosva yekuti akakurovai pamba pake muenda nemashoko asi dare raona kuti zvisina kodzero yekuti muone anobvisa $200 hainzwisisiki kuti ndei saka vanongotibatirai huku yemubudzi ndo zvaonekwa nedare For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.